Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese sanda zvechokwadi. Zvizonda chataura nezvechokwadi. Kemba chariswa nemhosva. Kare panchakaraswa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari mubatsiri wangu. Kumusana kuzezo. Alright, inini ndonzi Fara Chipere. Ndogara mubhuku rakwesha. Ini ndakaberekwa 87. Taigara pamba pedu. Zvakanaka handifungi kuti pane chaimboti netsaba. Tikakura ndofunga 2010 mai wangu akafa inini. Ndogara pamba pedu. Ndakasara nemunin'ina wangu wandinaye haana kuzokwanisa kuyaba nhasi. Saka tasara kudaro ndofunga 2014 ndopandakatoti nditori pamba ndone pasvika motikari zvikazi ndofara chiperere ndikati zvikazi isusu tubvawo kwaMutasa kukanzuru tadirectwa kuti tisvike tione sabhuku kwesha nemaGRJ. Saka vatanga tiri tese vandatoti alright bozi vakauya nemaGRJ vanati alright kwazika. Saka isusu zvatinoita ndozisamewo mukura zvatinoita isusu tinoti tinoenda panzvimbo pacho panenge parunesana vanhu tobva tagadzira dispute yedu tiripo. Zveshuwa takasvika maGRJ aripo, ininiwo ndiripo nemunin'ina wangu anga aripo. Iyi hanzvadzi yangu iyi yanga isipo bayo musi wacho. Zvikazi alright nyaya iri panapa ndeyekudai so imimi vanhu vechechi pachechi penyu apa tikada kupega machechi muri kuona machechi atakapega kwaya saka pakakurisa. Saka imimi muchipaza izvinhu zvese zvekuchiyadhi kwenyuko muite zvamuda zvese munhu imimi munoguma nerodhi uku ndekwachipero. Zvadaro takabva tatogara hatina kuzotomboona chimwe chinhu chakanetsava. Then ndakabva ndazoona maGRJ aya 2017 munin'ina wangu akabva arima mabhanana. 2017 pandaona muzvari ari uya akandidaidza kumba kwake kwazi iwe chii chiri kunetsa. Ndikati mai kuri nyaya iri kunetsa ndemugano nemaGRJ. maGRJ ari kungoramba rungonditi kuyadhi kwako kuyadhi kwangu. Asi isusu pandinoziva inini kukura kwangu ndakazi maGRJ kana akuzovaka matoilets awo anovaka kumhiri kwawo nokuti uku madenga akataura kuti hakusvikwawoba ndo mazira aninoita. maikuru akati maGRJ anopenga. Saka maGRJ izvo anopenga kudai so iwewe ndomba kwako ugarirwa kumba kwako zvakanaka. Takabva tagara wekansuro hapana mapepa awakauya ba. Then 2017 mabhanana atemwa ndakabva ndafonerwa inini maGRJ ari pachechi. Zvikazi shamari uya kunoku izvozvizvi ndimuzvari ari kudini ari kuda. Ndikati ase munhu mukuru regai ndiende pachechi. Ndasvika pachechi ndotongotanga kusvika pachechi kudai so kwazi gare apa ndatoona namuzvari wangu aripo nasekretary wake manyamahoni wangu aripo. Zvikazi mukomana uyu akandituka uyu ndimuzvari nyaya yatochinja. Bva patoridzwa wiso ini bva ndatobatwa vandatanga kutochaiwa paya. Ndakutochaiwa kwazi auya konetsa kumapurisa nyaya ngaiende kumapurisa. Hanzvadzi yangu nemurora nemunin'ina mainini wangu inini vakwira mumota kuti aiwa kana handiti ndiwo adaidzera. Papatori nomupurisa anga wari paregistration pagazi vati munhu atopfuura manje apa sabhuku ndandatomutaura kuti ndokwandiri kuenda kumaGRJ ndadaidzwa uku. Ndatosvika paya ndatosungwa ndatoenda uku kwasi nyaya yacho ndei kwasi mukomana auya kuendesa pachechi mawitness vauya vati aiwa kana ndovazodaidza munhu akamuchaya zvadai so kwazi nyaya yanyu ndei nemapurisa. Ndikati inini nyaya yevanhu varundirwira munda wangu ndovarundirwira handina chimwe chinhu chandironesa nawoba. Asi maGRJ andisati ndambotaura nawoba munhu andakataura naye ndimuzvari ndirikutaura nani namaikuru sekuti mai wangu inini ndiye akanga ari mupurisa wake. Saka muzvari uya bva atonditi saka pandopo ndakazoona yes saka muzvari uya ndiye atondirasisa futi ka pandaenda kuna sabhuku ndava ndasvika kuna mai sabhuku anga arwara ipapo kwazi ndisi mai sabhuku iwewe kana zvizvo zvaitika endai kwasamanga nyaya inozikanwa yakadini yakapera. Inobva ndaenda kwasamanga ndasvika bva ndaripota nyaya kwasamanga zvikazi bva tapiwa masamoni zvikazi achienda masamoni aya ngaende kupiwa maGRJ. maGRJ akati isusu kwasamanga hatikwanisi kuenda pa because isusu tine mapepa ekansuru. 2018 mabhanana atemwa mapurisa manyabva aenda kupolisi yekundichaya tiri kungoenda kukoti. Pana chiri kumbonyatsooneka kuti chipi ndechipi baji iri kumbodai so ndingosvika kukoti kuya ndiri kuona kune lawyer remaGRJ riri kutaurawo zvari kutaura dai so nyaya yabva yanetsa vatazi dzoka ichi kwazi iwo enda kwaDA kana iri nyaya yemunda vanda kwaDA vandasvika vandazitsanangura nyaya yako vandatsanangura nyaya yangu mamiriro yanga yakaita 2018 zvikazi iwe nyaya iri kunetsa ndeyani. Ndikati ndimuzvare samanga ari kudai ndikati muzvare samanga bva watarisa mabhuku ako kwazi aiwa iwe chienda kukanzuru wotaura kuti uyu kanzuru ngaiende kubhuku rakwesha yoonesa bhuku kwesha yosvika yoita zvinhu zvine yoona dispute yenyu kuti yakamira sei nemaGRJ. 2018 ndakaona zveshuwa mota yekanzuru yasvika kwazi tauya tiri wekanzuru so avatosvika nditori pamwe ndotokanya zvidini
zvikazitiwa kanzuru tauya dispute yenyu yemajera J. Saka tine munhu watambotaura naye wemajera J tati ngatisangane ikoko. Saka azotaura nyaya yekuti kwazi aiwa ini ndidosenda mepu yepachechi papapo paWhatsApp chinchisa ngatisangane ikoko. Saka hatisumuona. Saka toita sei? Wadaidza sabhuku vaenda naye pasaidi vasvika vati saka nyaya zvakamira sei didini vatsanangurira nekoko vatadzoka padare kwaya saka zvakamira sei zvikazi mugano ndo mamirira zvakaita zvishwa zvikazi nemuchindo yakauya anozi Mungure zvikazi omana one nyaya iripo isusu mademarcations atinoshanda nawo marodzi saka mimi kana makuti muri kunoku makuenda futi kumiruko nerodhi iri apa Hombe hamusi kunoda zviitira imimi garai muri kuchechi kwenyu moita madevelopments enyu muri kuchechi kwenyu kuti tozoona zvinoteera tatogara paipa 2019 ndakazoti sabhuku vandazo sabhuku ati kwazi pane mapapers ako ari kuno kwakauya vandaenda kwa sabhuku yaka vandasvika kwazi ndine papers andakapiwa kupandakaenda kukansula vandaona mapapers aya anga minutes manje akambouya wana Munguru wari kusvika panzvimbo vasvika minutes aya ndikati minutes aya alright saka minutes aya anopera baka pakazi parudiwa muzvari hapo sabhuku kwesha anga aripo sabhuku tamba anga aruzi futi because majeri jangu takapiwa sabhuku tamba kazi sabhuku tamba aripi sabhuku tamba haana kuonekwa bangasipo bafuti tagara ndakabva tati tagara sabhuku tamba haana kuonekwa ba vhawe kanzuro yavhawaenda vhawati mapapers ndanawo next time majera J wakazouya manje vhawasvika pamba pangu vhawasvika vhatanga kutsika magwere kudidi ndandarima mumunda watanga kutsika kuti ndepedu kudidini imi ndepenyu kuita seko inga vandaenda kumapurisa zvikazi nemapurisa mimi majera J ndiri muri kuona mapapers ari panapa road mimi mademarcations akataurwa nasabhuku ndekuti mimi munofanira kuguma neroad saka muri kuona waya makuisa pamba pemunhu chibvisai mapozi enyu ese mimi kana muri kudoita nyaya yenyu munoita nyaya zviri pamutemo maprocedures otorwa zviri pamutemo imimi munofanira kuziva matedzerwa zvinofanira kwete kuti makutopisa munhu pamba pake makutoti papo kudaiswa hazviitiba mapurisa aya aenda senge nhasi mangwana aya mapurisa akamwedzi vanhu vakauya vasiri muuniform ba mangwana acho majera J vatouya anasati arumbwa ari apa vatouya kwatosvika kutotanga kutopwanya apa nemugodhi wangu waripo netoilet munin'ina wangu akabva ati imimi majera J handizogona kugarisana navo bamukoma ini ndakuenda kovakira pamberi apo ini kana kudori mancharima kuno because zvavanouya vachiita vanongosvika kungotsika mumunda akuta sei ndati mazvirimwa zvangu saka ndandikwanisa kugara navo pamba nechibhoho chedu chanchiripo netoilet yake munin'ina wangu ya vaisa vapwanya zvizvozvo chingoripo chakangopwanya toilet yacho ingoripo munin'ina wangu akabva atobvisa dzimba dzake papapo vatoenda kuvaka nechepaseri majera J ndazoona vabva vauya nasekretary wamuzvari waya bazi ngomana tiri kumbira uchera chibhorani takaenda development mutana takaita zvemagetsi muraini medu mane magetsi saka majera J tada kuisa chibhorani muraini saka iwewe tiri kumbira kuti tiise muyadhi mako ndikati zvamuri kutaura izvi handizvo zvatinozonetsana futi rimangwana hanzvadzi yangu vaitondifonera vaiti asekuru mire ndisvikepo papo inini vanhu vaiva vanozotinetsa vakaisa chibhorani ngaugara wabvapo waende kuyadhi kwavo paipai wabva watobva paipai hapanopera nguva ba ndone handisitomboziva chinhu ndanditori kwandanditoenda ndione sabhuku kwako ndifonera zvikazi iwe uripi iwe ndikati nditori kumaminda kwazi pana vanhu vari kuti varuda kuona kunoko asi nyaya yacho ndatovabvunza kuti mimi madini kutaurira munhu kuti anga aripo asi ndazongoti harige ndikufonere sezvo nhamba dzako ndinadzo zvishuwa ndakabva ndatomhanya paipai ndatosvika patorina vanhu vekansuro vanga varipo Mungure weya anga aripo futi asi ndakasvika Mungure akutaura kuti vanhu nyaya iripo ndeyekuti madispute aya munofanira wapedza zvakanaka because hatidi kuita zvinhu zviri kunze kwemutemo kana kuti zviri pasi pemutemo ba tasara paya uyo akabva kuti isusu tumhanya because pane kwatiri kuenda saka tichasiyira wana sabhuku ematunhu nei ndo vanopedza nyaya idzi nokuti nyaya dzaana sabhuku idzi hapamborina kuti nyaya yakakura ba wasara paya ndakasara vandaona zvakutaurwa zvacho kudai kudai varamboshingirira zvokutaurwa ndandiri ndega ndazoona kuti vanhu vakawa ndogona kuzondirambira zvakutaura izvi rege nditore foni yangu ndirekodhe zvinhu zviri pamusangano panapa vanotanga kurekodha foni yangu tarekodha taitirana nharo varungoti ndikati inini ndakasiyiwa namai vangu anombobvira akandaura kuti majera J anozopfira kuba kana even sabhuku ane anga aripo anga aruziva kuti imi munogumira noko saka nhasi muzvari ndiye ari kutaurira kuti inini ndakaenda kumapepa uku ndikazwa kuti muzvari haafari kutaura nyaya dzeminda yevanhu ba munhu anofanira kutaura nyaya yeminda imomo ndiani ndisabhuku kwesha saka wekanzuro unofanira kuona sabhuku kwesha
muchinda wacho kanzura ngaripo vambozama nditi aiwe ona chigurira majera je ndikati majera je ngada kubuda main road yako mira kwanguko inini handisuzvona zviri right banyanga ende mberi vamonditsikirira kuti yake nayo vazoti kwekupesera manje basi nyaya iripo ndeyekuti isusu imi majera je da kutaura izvi zvinogona kugumburisai uyu nyaya iripo ndeyekudai so mutemo uri stubborn ndo matauriro akaita nyaya iripo ndeyekuti imimi zvamurikuita zvekuti munoti mwana wako akasheka 20 ndati 2010 zvikasaka imimi kubva 2010 mese mamurungorera muchiti mimi ndimi makapa mai wangu ndikati aiwa ini majara ziyasiri mbonipa uyabva achindinyaradza basi iyo nyarara ndutaura nemajara je sati arombwa ndo pakabvunzwa kuti mimi sati arombwa ko munda wagora nemhaka yeusururi mwaba sati arombwa amenopa akada kupindura ipapo audhi yake ndinayo paka zvakapindura nezvisi zviripo basi saka nyaya iripo mutemo uri stubborn mimi makasiya munhu ari kuwakapo kuti tizomubvise mimi endai mberi ndozvakazotaura kana mune mapepasi anokwanisa kuendesa mberi waenda kudaro ndakabva ndasara nerekodhi ndo pandakazoona maminesi ari kuuya manje ekukanzuri kuya ndone maminesi aya ari kuuya aritoya akatoziwa nasabhuku ndovanaye ndiwa kushaina ndatoona wangu sakushaina wacho ari panapa atono dzake dzaakauriri hwake ndone headman aripo samanga apakaiswa samanga apakaiswa big boy kwesha zvinhu zvaya zviri ngojubirwa mapepa aya apaka ane chidhochi chekukanzuri kada mapepa zaya ane chidhochi chekukanzuri sei kuyo mapepa zasiwo baudeso chichirumboitika pandafona kukanzuri zvikazi mapepa sabhuku kwesha uri bookman makwesha zvikazi iwewe kana uine zvinhu zvako zvakakwana zvokuti iwe unobhadhira mutero kubasabhuku nei iwe haune tsiba nyaya hausi ndionoerwa mwe wari kuenda kukaranganda enda kwamombo Mutasa nyaya yako yopere nyaya iri clear ndosaka makaona ndakati regeni kwire gomo ndiwe ndimangare nyaya ndatambudzika kumba kwangu kana vana vangu nemukadzi wangu hatomborina mufaroba izvozvi zviyadhi yangu akatokokerwa ndikokera zvekutoti ameno pane main road yakadai so yekutoti panopfura mota saka wari kuda kukokera nekunokubva wakokera nekwangu ameno kuti vanhu vachapfura nepi pane main road inoenda kutambarara wavakidzani wangu wacho wandiri kuona ndakuona mapepa zaya akanyorwozi muzvare akapa speech yekuti zvakadai muzvare akazotogadzwa mai wangu ndiye akatobika doro rekuti muzvare agadzwe saka izvi aizozvionepi zvekuzonyora kuti kwazi chichi ingaifamba zvakanaka namai wangu ani chichi akarasika ndakuona pakazi secretary kwazi kwesha local leadership mapepa zandinawo atonobeki mangu pakazi mainyama hono ndikati mwakidzani wangu zvoti waya itoswa nemajara jeka itoguma ndoti mainyama hono apa inini apa majara jeka atondikokero daiso mainyama hono ndiye ari kuti ndiri secretary wamuzvare saka zvenyaya yacho yadai so yakuda kuti ndiende kumberi achakwanisi kuitonga mataura nyaya dzemutasa road dzisikanzo dzechi dzamataura ndisandabata nyaya ine chekuita nemaboundaries kana mangotaura nyaya yemutasa road dzisikanzo nechi because kana iri church stand is considered a commercial stand saka kana yatozi commercial stand haichatongwi nani nasabhuku kana naishe namambo because mambo nasabhuku naishe vanotonga zvinhu zviri under communal chete kana chatongodeclarewa kuti ya service center ya growth point yachi ya council saka vanosolva dispute iyo ichi ikanzo but now that utaura iwo kuti kumba kwako it means kuti part of what you are talking about zviri communal because utaura nenyaya yemusha wako nechi it means kuti not a business chi center but still tiri papa mataura futi nyaya yekuti Mutasa road district council nechi yakazoti chi yakachi hapana here zvamakamboita court or whatever pamusoro ichangamiri pamusoro idari handadzi yangu aitangira pamusoro ndosaka ini ndauyawo ndoda kuti tingakasapedza 10 hours aiwa ndandoda kutsanangudza kuti matare aripo patakatanga inini ndandichiri hangu mudiki because ndiruziva kuti nyaya iyi patakatanga chindofunga tanjini tachiri mudiki yakaenda kwasamanga because majaraji yakapiwa namadenga isusuwo takapiwa namadenga madenga oyo anga achiripo obva agadzirisa zvinhu kuti imi majaraji munofanira kuguma nerodhi yatakataurirana matoilet senyu aya kana azara muzowakira kuyadhi kwenyu because imimi yangu pakakupai akakupai apa ndo zvakataurirwa nematare anoziva mambo uyu ishe samanga anga aripo
akangotaura kuti nyaya pandakaenda nasabhuku inini kwashe Mutasa akati kwashe Samanga akati aiwazve nyaya isusu takagara takagadzira hatina nyaya inoramba iringonetsa majiyara jeba kana kuri ngoti majiyara jiyara rinetsa nenyaya yemunda wika kuna zvinhu zvakadaro vakasodini zvinetsa kudhara mimi dzokai majiyara jevhazi uyai kudare varamba kuenda kudare kwaSamanga kwehana kuendaba zviko Samanga anga aripo akavhafa. According to mapepa aurundipa akanzi minutes of a land dispute or conflict management meeting between JRJ Church and Chipere family, God's area Ward 6. Ndikaenda kuseru panonzi official meeting panonzi opening remarks. Mr. Mkome highlighted the purpose of the meeting by stating that the visit was because of reported cases on boundary disputes between JRJ Church and Chipere family. And the next statement, no church members were present. Saka wakaita meeting ndiwanani. If the church meeting where the church was not present, saka ichi yakaitwa nani meeting. Ndofunga iko babo kozi mauri akaita ndipindira zvandikutaura ndati according to mapapers awo pari kuzi no church members were present. Asi izwa mningira tifambe tese zvakanaka yanzi it's a land dispute. If it is a dispute, it's between two say the two people, two institutions, two whatever, as it has to be two or more. Can I have dispute? But by me meeting there to solve a dispute. And so one party is there, the other party is absent. Then meeting I purpose yamakazoita kuenda nayo mberi yanga yayi. Because ndikatarisaka zvakafanira kuti atutu anenya yequorum. The importance of quorum chi musati matanga meeting. Are all the concerned people present? Kana vamwe vasati vasvika asi at least 2/3 yevanhu ivavo vanofanira kunge varipo. In this case kuti ende mberi yanga ine two parties dzichifanira kunge dziri present. Andizvo imimi bambo apa the church babi up. If one party is not there, then it means that meeting haina zvakasorova. Yes, ipapo tawita ndipo ndoda. Thank you. So kana akadaro date to be set, it means haachashandi meeting muno. Pada rine maminesi achadese haachashandi. Because akas to be meeting adjourned to another day. Reason. Thank you. Right. Proceedings. After all the discussion, Rachief remained arrogant and insisted that he had two wives and he wanted to build another household dwelling in the pegged area.
All village heads present encouraged him to be apologetic and requested a piece of land. Farah Chipere refused. To reduce chambers, we all agreed to go around identifying all old pegs, after which we found was commensurate to the 1959 diagram. The dispute meeting was opened by resolutions and recommendations. After everything had been discussed and observed, it was concluded that Chipere family had no written agreement with the church to settle in the pegged area. 2. Church produced eviction order which Farah Chipere had not adhered to. Hence, this was from a higher court than our team, and in any case, it took precedence. 3. No evidence of subdivision was done by council after the first peg in 1960. Hence, the latter still stood. 4. Village heads had pledged to give alternative land around the area, which Farah declined. The church got blessings of the dispute settlement team to revoke the eviction order as the lasting solution. Kana pangotawa nenyaya eviction order, it means the court is somehow involved. Nruda mapepa acho anechekuita ne court. Tiwaone nruda mapepa anechekuita court because ma mention nyaya eviction order. Eviction order can only be issued by a court of law. Sisira gara kupasi takupa nguo yako gara pasi ushakupa futi. Makamboenda court here concerning issue of eviction. Batakaenda court takazienda kwa DA ndo batakazo direct ku council. Wazi kuno kwatonga nyaya dzemindaba. Inde movunze DA ndiye anoziva vanhu wake magugu atinogara kumatunhu. Parikutaurwa nenyaya yeeviction order. Tinangoenda court. Hamuna. Council minutes my okay mentioning. Or mentioning what you want to copy. Right. Nyaya iri panapa. Pane communal land lease yakapiwa GRJ church neMutasa Rural District Council. Saka my question is, police apa, and according to this map
mepu iyi iri kukuisai mukati here kana kuti iri kukuisai kunze? Pandamboda kutaura payo kuti mukomana iri kutiisa mukati isusu. Iri kukuisai mukati? So kana iri kukuisai mukati handiti? It means kuti in this court cannot change anything. Mirai tinokwanisa kuwaste time. Kana mepu iyi yakapiwa GRJ lease neMutasa Rural District Council, kana muri mukati mechi memepu aiwa izwai ndabvunza kwese ndikubvunza ndeuchi nyangwe mukadawo nditsanangura izvizvo I can sympathize with you, ndichikwanisa kuti ndodii handiti, asi pane zvimwe zvandisingakwanisi kuchinja handiti. Saka kana patobuda lease agreement ukanzoi, it means this lease has to be challenged in a court of law. Kuti this lease haisi neine dare rinoi handizvo yakuda kutochallenge in a court of law, because chekutanga muda kukanzurisa lease agreement ndo chekutanga kuti chida kukanzurwa lease agreement. As long as lease agreement iripo, kana mutori mukati meuyu muri my illegal settlers according to the church. Munozwa nyaya ndizotaura aya maizwa here nyaya ndizotaura pandikutaura ndepekuti ka iyi lease agreement ndo chinhu chekutanga chida kukanzurwa handiti, ende hachikanzurwi manje padare ripi rinoiti. Makufanira kuita application yenyu kupi handizvo, so that makuenda kukoti nekanzuro kuti kanzuro makapa wanhu land pamusikafaniri kupa wanhu land handizvo. Zvichabuda mudare iroro ndo zvichaita kuti lease agreement iite sei ikanzurwe. Kana lease agreement yakanzurwa majority ndipachati manje right, kana iri nyaya yedispute yeland dispute mucommunal area yaya mambo chiendai kupi kwamambo, muhamadzoka kupi kuno, machidzoka kuno isi tobva tachitonga toita inspection in local. Taita inspection in local we determine kuona kuti muridzi weland chaichai ndiani, then tadaro tobva tanyora zvatinge taona. But as of now my hands are tied because pane gwaro riri apa runofanira kutanga raita sei, ende kana kuti rikanzurwe rakuda kuti munge muchipinda mukoti then rokanzuriwa. Kana rakanzuriwa, kana koti yazodzosa kuno rodzoswa kuno. Kana mimi maona kuti imo mukoti kwacho madyiwa handiti, maakuita appeal handizvo, hamuiti appeal to a lower court, munoita appeal to a higher court of appeal, and in this case makuenda kupi kuhigh court. Kana kuhigh court musina kufanira kuti makuenda kupi kusupreme court. Kana musina kufanira kuti constitutional court ndiyo kupedzisira. Kana yangobveko zvadini zvafa apa isemeta yekuti maminesi zvese zvirumu nechi zvese hazvichashandi because kuti document iri rapa rizopiwe handizvo rakanga rashandisa the same maminesi waya. Ende ndikataisa document iri panapa paindex apa handiti patori nechidhindo chiripo checivil division high court, which means kuti pepa iri rakatoo kupi kuhigh court ritoriko rakatopera rakatopamba. That's why rakaissuwa pepa. I could not change zvakaofiwa necivil division high court. Ndienda kupiswa maoko. Saka ndosaka ndati inini this thing tinga waste time handizvo. Explanation handika yamatondipa yekunetsana kwenyu nechinda idi nemaminesi nechi zvese ndinazvo ndazvizwa, asi chekuita as of now hapata. Anga mukona chiri kunesa anga mukona ndora
if you can read pamberi apa ndinokona kuti civil division yechi yehigh court anditi saka high court yatoo kumusoro handikwanisi kuchinja zviri chii yes pamusoro changamire yes vana ndoda kuti nditsanangura hangu ndofunga pakufambiswa kwemapepers ese majarajeka wai zvafanana ipapapa pamuri kuti ndandisipopa kana kuti chii vanhu vavo vaitaura waingodaidza vanhu vavo wongogadzira mapepers avo sepapa information iripo iyo wana sabhuku aripo avo wanani avo vanhu vaingotora avo ngouya nawo pasvinzvimbo vosvika didini hande muri zona unonyora inonzi tsamba inonzi letter of objection alright maita basi then you cite vanhu vauri kutaura ivo kuti uyu haifana kunge ari apa hasi sabhuku uyu haifana kunge akadai haifana akadai ndiko kuti chinhu chidamburwe but as long as chakangodaiwo chiri intact isu hatichakwanisi kuchidambura kana utori nacho saka hapana nyaya itai process iyoyo kuti zvinyaya ifambe isusu panapa vahenza tide handina zvatokwanisa kuita right hande hedu hapana zvatokwanisa kuita appeal